Former Citizen Coalition for Change CCC presidential candidate Nelson Chamisa has not moved on from the disputed 2023 general election in Zimbabwe. Sana bena mashoko anomudata kuna Nelson Chamisa achiti hapana kwatiri kuenda kuna 2028 hatisviki hatitauri neya 2028 sati tapedzerana nawo yema-disputed elections emuna 2023. Sana bena mashoko ataona Nelson Chamisa ndobva wasubscribe like turn on the bell icon. Tipina mpindulo wanyora vachiti Chamisa said that there should be not any discussion about the upcoming 2028 elections before the issue surrounding the previous polls have been properly addressed. In a recent interview with Newsday, senior reporter Miriam Mangwaya, Chamisa unequivocally stated that the 2023 elections were new and invalid. He said, 2028 is not in the picture at all because talking about 2028 purposes that we had 2023, but the 2023 was nullity, a void, and therefore does not exist. There was nothing and nothing stands on a nothing. Nelson Chamisa arikuyachi adressa pana pamu interview ari kuita mashuke kuti aiwa 2028 hatingambokurukuri pamusoro payo kana isu tichiona kuti 2023 zvinhu hazvina kufamba zvakanaka uye hatina kupedzerana nawe haana kuadresiwa uye ma-measures haana kuiswa in place. Siyo muripoti yakaiswa in place nekuda kwema-2023 elections. Nyangwe sadhaki zvayo ikauya ikakanganwa nezvayo, but we are going to push. Ticharamba takamira nayo kuti aiwa paitwe a decision, paitwe a ruling pamusoro pema-float elections awa. Tudze mafuro enyu muri kudi pamusoro mashoko ake. Ndinakume section medu musangano subscribe like.